ZANU-PF iya yatanga futi kubika vanhu nemanyepo but chakanakira Kulen TV ndechongoti haisi channel yangu inini kana kuti channel yani ichannel yenyu imimi maZimbabweans ndosaka tichingoya nyaya dzese tichingozvibvondora tichiona tichingochiputitsa so kana uchingotondoona ndoya kudai so ziva kuti a lot is happening in our country ende ndadzoka ndiri kunzwa nyaya dzakasiyana siyana dzandiri kuda kuti tingojekesa tingoonesana so chekutanga ngatingogara tangozivisana mbudi yeZimbabwe kuti zvoni vanhu vari kutaura nyaya vari kutanga kuripota nyaya dzanyoka yemabhunu mumanewspaper avo ekuZimbabwe propaganda dzacho dziri kuwanzwa but you know what kana chinge ndatoya panapa I think from day one ndinogara ndichikuudzai musaudzwe second hand information ndezvekupenga vanotouya nyaya dzavo dzitora vachiteerera dzatinoita reporter isusu vobva vazotanga kuda kuningirikina kuda vanotanga kuda kuya kunozotanga dononzi kunoripota beki vakuda kutanga kunobatanidza tumwe tunyaya dzatinenge tataura isusu ndopo dzavanotanga kuda kugadzira vakuda kunopolisha but I'm here today musaudzwe nyaya neZANU-PF musaudzwe nyaya dzanyoka mabhunu ZANU-PF iri kuZimbabwe haisi kuSouth Africa ZANU-PF haimbouye kunonzwa information yakakwana kumacourts ekuSouth Africa about nyoka yemabhunu so I think ipapo mukabatsirikana mukaziva chokwadi chese zvachinenge chiri munenge gona kutoshaya maproblems munenge musingachaswere muchiudzwa kana kuti kuziviswa nyaya nemunhu anenge atozivawo kungoudzwa kunzi aiwa nyoka yemabhunu yazodai so musaudzwa hapana kana nyaya is garbage. I'm not here kuti ndiswere ndichida kutotaura because vanozowana free endorsement newspaper chacho chingochiudza kuti hanzi naKulen enda munofa muna chamunoziva journalism dzenyu idzodzo dzinhu makadzita kudhara dzemaibhireni washa vabereki nemadhara edu ekudhara izvo so tinongobudisa zvinhu ende tiri fast futi tinongobudisa ka1 kungoti iko zvino zviparitotika chakati pavanozosara vachiprinta mazipeji vachiita sei vachigadzira propaganda it will be too late ende vachabroka infact vaka amen ikoko so nyaya hombe iri panapa is about General Chiwenga VP Constantino Guveya Chiwenga nyika dzino haazoti pakamune nyaya yakabuda mazuva adarika pachinzi Chiwenga achange achienda kunotaura naTagwirei inini ndakauya guys pangu pacho munofanira pane pamwe pongoti ichi mfana ngatingochipa maruwa acho chinenge chichimbonyatsotembei chichitaura zvese ndakataura ndichitangamana nemushonga mukanwa panapa ndikati no man izvi zvinhu zvazvikwanisi kunge zviri zvechokwadi ezvo ndo zvekutaurwa hazvo kana zvadaro maybe tongoti maybe ari kufoswa nenyaya yeofisi yake kuti inenge iri office inenge iri under someone kunonzi vice president's office inenge iri under office yani yapresident saka anogona angonzi chienda unoita sei unodai so zvese things like that anokwanisa kungoita se kungozvibvuma akatonodayira dhiri racho kanoita but ndakataura ndichitoanalyze ndichitoata zvinhu zvakadai sezvi hazvife zvakaitika and a lot of people vakatanga kundauta unogara naye here unoita sei nhasi ndagatidza tingonanga pane nyaya panapa chinyaya chiya chabva chabudiswa chingonzi this is fake. The office of Vice President General Chiwenga disassociates itself from the event, which has nothing to do with government, blatantly violates government protocols and goes against organizational norms. The Vice President takes great exception to being associated with such a fraudulent pseudo event designed to extort the unsuspecting public through false association with him and other figure of government. Saka muchidimbu tiri kungoti vari kuramba kuti havachizive chinhikini chekwaTagwirei changa chiri kutaurwa ichocho pachinzi vachanoita event Tagwirei achanga aripo achitaurawo ivo vachitaurawo ndo nyaya iri kungoti muchidimbu ndezvekunyeba ndezvenhema propaganda dzeZANU-PF but I don't know kuti ndiani ari kupusha chinarrative ichocho kunzi VP Chiwenga vanofanira kunge vachienda vachinotaura semunhingirikini vachinoshare stage naTagwirei vachinodidi I don't know kuti ndiani vanenge vachipusha chinarrative ichocho but at first inini ndakamuya even kana makaona video yangu ndichitaura kuti even chigraphic designing chaiitwa ipapo ndechechinherera chigraphics designing but you choose to ignore. I know some of the issues munongoti uyu amuzere kana atanga kutaura anokutaura zvese it's like ndozve understand and I respect you for that because munhu wese kana ukanzwa nyaya usamumhanyira ungoibvuma teerera maside ese shandisawo pfungwa dzako ngadzikakate common sense dzikangoita common zvinokwanisa kutibatsira but iko zvino zvinopatava nyaya yarambwa ndo muchidimbu zviri ngotaurika izvezvi zviri kunzi hatizvizive kana ivo pane mwenyu anga akusimbisai kuti aiwa ndo zvichange zvichiitika zvichazodai so zviri kunzi hatizvizive. That's all. I think ndo patatosvika ipapo and I think I'm almost done with you panapa but before I disappear kana uri muSouth Africa uchida register company vavhurwa FNB business account
education research is the way to go. Bata owen ndiye one munhu akwanisa kuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Zvinoitwa naowen ndiye oga anokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo zvisina because mukati, zvisina kukuvhara mukati, zvisina kuti unozochema mangwana wakuti kondaitwa sei kana kuti zvaita sei. Bata owen nhamba ndatokusiyira pascreen idzo ugara wamubata okuitira okuregistera company. Usaswera uchivhaironza una bank account mukore uno iye owen ariko aiwa kani ndatokutipira chidhiri unoona ziyambi wakura mudhara iyoyo wakaora pamwe mashoko ako aunotaura mane ziyambi mudhara iyoyo unyare ndautioni ndautinzwi ndotokuona mudhara iyoyo. Taiva nevanhu vaitaura svina vakaita sana hunzvi kudarika svina yaunotaura ziyambi uri nguruve mudhara iwe dhodhobhini remunhu unotaura svina. Zimbabwe haina mishonga yaunokwera uchiukura iwe. Zimbabwe haina bvera yapedza zhara. Taitochengeta vabereki vedu ipapa ungati wapa munhu chikafu uchimupa witi adye sadza rewiti rinofufutira mudumbu kusunga dumbu kuita semunhu wadya nyemba dzisina kuibva. Ndaujairira vanhu veziyambiwe. Dzidza kutaura chokwadi mudhara ukure nechokwadi mhaniwe. Mawangokura mumucheta asi musoro mudzoro mamuna kana chinhu uri zidende remunhu. Kutenda president wenyu munotendwa kuti hatina kupanda iwe chikafu chaitwa zvefevha kumaraini uku. Munodi kutanga mapedza izvozvo. Moda tikuudzei tichembere kwakati yanyimwa chikafu nasabhuku ningi pakati sabhuku ningi ainyima chembere chikafu achitora iye achitanga agovera hama dzake. Moda tikubudisirei pachena zvipi zvatisingazive. Ziyambi uri nguruve yemunhu. Hauna mbosiyana Daniel Garwe matama awira hauna kana chinhu. Saizi yako iyo Garwe wewe ungade wakatogara kuti 2030 uchaionera pamagaro ako kwete zvaunotitaurira zvenhema zvaunotaura kuti muZimbabwe hamuitwi maelection pasi neZanu PF. Garwe pasi neZanu PF ndozvo zvaunofana kutaura. Ndozvo zvaunofana kutaura izvo kwete zvokuswera uchinyepera vanhu kuti kwai hakuna maelection. Izvozvo toda uchindotaurira kumba kwenyu wakagarira munangagwa muri vaviri uchitaura izvizvo. Unokambe nazvo muzukuru wako chaiche uri kuno. Biye iwe papo Daniel Garwe iwe. Une hama iri kuno kuJoburg. Hachichadi kutaura nelocation nimba anogara. Udzikame iwe. Ndauchiukura kutaura iwe. Ende usatona takapuza tina kupuza. Anokwana mazvinhu zvamunazvo muchipatara tatenda pinjizwa izofa. Nekupuza kwomunhu uya akabuda aiti kwai isu maovetereni. Uya munhu aitaura makamutarisa imimi unonga kuti chero pfuti chacha kumuti iyo yatagadzikapo AK47 bata uite zvawaita muhondo iwe angabata uya aiti kwai totenda mabhasikoro muovheti chai original muovheti. Hakuna muovheti akugona kuchovha bhasikoro ike zvinezvi zvokuti ungatonza 3-4 kilometers achichovha bhasikoro mudhara apera. Namuda kutiudza nhema ini ndiri mwana womuvetereni. Baba vangu vakafanira kana sendi ravakarwira kuhondo. Ngazotiudza nhema dzamuda kutaura idzodzo dzamunoswera muchitinyepera idzodzo nenhamo iri muZimbabwe inopfuta moto kudero. Munhu anomuka akanamira maziso nechichira chaanenge avata akafuga zvichira zvinounduka zviya zvokuti kunoku zvinowadzirwa imbwa zvimabhebi blanket zvanzi dog blanket zviya ndozvaunoswera munhu kuti kwahe tagovera vanhu vanatagwire muchinda nezviraisi nezviupfu kumbangotedza unozoti ndakanyatsoona kuti vanhu imi makanyatsokuone chekuti shuwa vanhu vemuZimbabwe vakapusa vanhu vekumaruzevha vava kundoridzira mhururu 2 kg yeraisi 2 kg yeraisi yokuti unongoenda kushopu katenga kana vana vachingoshanda kumabasa kwakanaka vanongokutumira grosari modya muchisiya muchipavo huku dzichidya nenguruve dzichidya mbwa dzichivata dzakaguta kwete kunzi parai poto mupe mbwa yemakoko. Unongati kana mbwa yacho yechinzi mbwa mabika mapfunde aingarya mapfunde iwawo.
muchingoshandiswa mbiri ZANU-PF 2030 baba vamunanga munaba ndo baba venyu zvavakaita izvozvo. Muna baba wekuzambia imi nda makaora vanagarwe imi matama aunyanawo kwana mudhara iwe ukawana nguva iwe unongotaura zvisina basa nguva dzese dzese. Heye varakashi munei fanika iwe mufanha wekusaningde unozviti murakashiwe nekamukako ako kakakura musoro ngebhemba onda muchijairira imi